We are overall happy with the progress. The site preparation is been going on for the past 2 weeks, and we are ready to start laying the turf, which is a big achievement. The laying of the turf is key. If you delay, then some activities cannot be done as expected. If the turf is not in a condition which is required. So we are ready to start laying the turf, and we expect that in the next 2 weeks, so 2 days, we have started. The other key work which we expect to start now is development of access roads, and we expect that to start within the next two or so days. So overall we are happy. The cooperation has been massive from our public institutions. All of them have been cooperating, particularly our local authorities and related public entities. We have also received very good cooperation from corporates and individuals. So that is what I would say. I'm sure we will be ready to host the event by the scheduled time. We are working with the 10th of April as the timeline. By then, we expect that the venue will be ready, and we'll then hand it over to the users to carry out their rehearsals from the venue. And if the work proceeds as planned, I'm sure I think it's a celebration of the independence that we've attained as a country, and of course as a province we are benefiting from that. So we see a lot of excitement in our community, Buhera community in particular, and the provincial community at large. People are excited that the national level has made the decision that they made. Preparations for the 44th independence celebrations for Zimbabwe. We are here today to witness the massive development. The government of Zimbabwe is putting up one of the major developments in our rural areas, which is a FIFA standard pitch. We're not building a stadium, but it's a FIFA standard pitch, which means we are contributing directly towards the development of football in this country. It means children around this area will start from an early age to start practicing, and in a FIFA-approved pitch. We pray and believe that already will be motivational enough. We will also go beyond and ensure that for the schools around here, we'll make deliberate donation of the right size football. Because over the years, at times they get too big football. So they'll have a right pitch, right goalpost, and it's going to also be generally perhaps a multi-purpose ground that can be used for other events by the schools that are around here. This is a legacy project by His Excellency. We also heard in the meeting there will be a plantation of trees. There will also be Cosmochimombe, DCC Chairman Buhera, District Hosta, Manicaland, Buhera District Hosta, National Independence Celebration, Kunoku Buhera. Isusu sevana veBuhera tiri kufara zvakanyanya kuburikidza neurongwa ihwohwo hwakaitwa nevakuru kuti vauye kuno kudistrict vazotisimudzira. Funga muri kuona mabasa ari kuitwa muno muBuhera musina ground inokwanisa kutambirawo vana Dynamos naIslanders, but kuburikidza neprogram yeindependence taakukwanisa kunge tichizvionawo kuno kumamisha kwatigere. Uyezve munoziva nhoroondo yeBuhera kubva muhondo kuti Foxtrot dzapasi ndo yakanga ichisvikira vese vakabva kuhondo. Saka izvozvo tiri kuzvifarira nekuzviremekedza kuti mutungamiriri wenyika vachasvika padzapasi vachiona dzapasi. Uyezve tarisai muone kuti kuuya kwaita this program vana vawana mabasa vakati wandei vari kutorwa vari kutoshanda ipapa
vana zesa vari kutora, vana zinwa vari kutora, kanzo iri kutora because vari kubata-bata ipapa. Kuti muzhinji amai Mutuna, ndinobva kuward 15 muno muBuhera West. Ndiri kunzwa manyukunyuku nekufara zvikuru nenyaya yechirongwa chatakapuwa chekuti tihoste independence muno muBuhera. Chava chisionekwi mudziwebwe. Kubva 1980 takangona zituka mupembe tiri padza pasi. Hapana zvechimwe chatakazoona chiratidzo chekuti chokwadi vanhu muno muBuhera takarwa hondo zvine udzamu. Tinotenda baba vedu vaMunangagwa nekutirangarira kuti tihoste zuva iri. Chinova ndo chinhu chatati chisuwira, tati chimboenda kune dzimwe nzvimbo. Tichirasikana katienda kune dzimwe nzvimbo. Tinopemberera ikoko. Asi nhasi mabiko auya muno medu. Ndinoti baba vaMunangagwa zvirambe zvakadaro. Rambai muchitirangarira seBuhera, matisumudzira, tava neGwanzura stadium yemuBuhera. Hapana chatisisina. Majojo tengi waupiye mukati medenga. Baba tinotenda nebasa ramakatira muri kutiitira muno muBuhera. Tanzwa kusumudzirwa. Road yedu yeBechinafu Bridge, Murambinda B High yava kutanga kutsokodzerwa kuti ichigadzirwa zvine umisha. Saka tinotenda baba. Tanga tichichema siku nesikati kuti road iyoyo toziva kuti tofamba sei. Tatichitora 2 hours kubva pa 20 km pegi. Tachitora 3-4 hours kuti tisvike maMurambinda. Baba tinotenda nekuti simudzira nekuti pazuva iri chaita chirangaridzo kuvana vevana vedu. First in history maita yenyu Buhera tapinda muhistory yeZimbabwe. Tinotenda. Dzimwe tingati budiriro dzamungatarisira kuti dzingave dzisizoitwa munharaunda ino yeBuhera ndedzipi? Takatarisana neurongwa hweSecond Republic inotungamirirwa naPresident Mnangagwa inotaura kuti leaving no one and no place behind. Hanzi hakuna munhu kana nzvimbo ichasarira kumashure tichienda nezvirongwa zvebudiriro. Takanonanga Vision 2030. Tichitaura nezvirongwa zvebudiriro zvatiri kupiwa nababa vaMunangagwa zveVision 2030. Muno muBuhera takatarisana nenzara. Saka nekuda kwemvura iri kutorwa pasi pevhu yatapuwa nababa vaMunangagwa, ndiri kuona kuti Vision 2030 ichabudirira nekuda kuti hapana ari kusara asina chokudya. Munhu wese anopinda mumabindu, munhu wese achapinda papi pose panenge paine mvura, munhu wese ari kukwana. Nzvimbo dzine mvura dziri kupinda vanhu vanokwana kuita 50 kana 70 panguva imwe chete, kuratidza kuti hapana ari kusiyiwa, hapana achasara kuti tipinde Vision 2030 tese tinenge tapinda mubudiriro yezvekudya tichadya tichiguta. Ini ndinoitwawo listen maisiri ndine makore 36 years dzekuberekwa. Ndinobva muno muBuhera West. MP wangu ndivatafadzwa mugwadi samaita. Tinofara zvikuru nechirongwa chavakaita chekuwirirana naPresident kuti vambotipawo host yekuti timbounganirwawo seBuhera. Izvo zvakaitwa naPresident zvinofadza zvisingaiti, zvekuti tiri kuinzirwa namacheso. Isu hedu sevanhu vakuruwo tine patakambovashanyira tikanovaona, kasi zera rechidiki havana kumbobvira vakwanisa kusangana nevanhu vapi ivavo. Tinofara kune vaimbi vanzi vakawanda vari kuuya, uye vanofarira nhabvu. Tanzwa vachinzi Highlanders neDynamos dzichange dziri papi dzichitatsurana dziri muno muBuhera. Kuda kuti ichi tinofara nacho. Zvinhu zvinofadza kuti tamboshanyirwawo muno muBuhera nevenzvimbo dzakasiyana siyana. Nevari kumasvingo uyai munotiziva, vanotiziva kumasvingo vanoziva richinzi madzibaba uyai tiri kukoka itisu tasapotwa naPresident timbokuhosta iwo. Saka zvinhu zvinotifadza, zvinhu zvinodakadza. Tinoti President ngavarambe akadaro achimbosimudzirawo nzvimbo yedu yeBuhera. Taona zvinhu zvese zvakajeka, zvinhu zvese zvakatinakira. Marodhi ari kugadzirwa, magrounds ari kugadzirwa. Chii hatina chatiri kusora. Ngavauye vamboonawo zvatiri kuda izvo zvatiri kushuvira. Naivo MP vedu vatafadzwa mugwadi samaita pano pamutasapa. Tinoti ngavaramba akatisapota seizvozvo vachikurudzirana naPresident kuti tisumukirewo sevechidiki. Ndinotenda hangu. Mashoko enyu amungada kupa kune vechidiki. Takatarisana nedambudziko ratekeshera munyika iri rezvinodhaka zvedrug and substance abuse. Right. Ini mashoko andinogona kuda kupa kune vechidiki. Ngavasiye zvinodhaka. Nekuda kutungamiriro wedu mangwarira wakaita. Vokuidza zvichemo zvavo. Zvichienda kusvikira vapuwa zvimapurojekti zvokuti vaite vosiyana nezvinodhaka.
tinogona kuvabatsira kuti vanonge kana zvimiromo zvenzimbe mumarengu touya tovaratidza pane mvura isingapwi vosima nzimbe papi totaurawo nani maMPs edu akaita sana vamugwadi vaya vakangwara votikumbirira waya kuna president dzouya dzofenza nzimbe dzavo votorarama panguva yavanhu havhesta yava kutoenda vachinotengesa chinodai tinogona kupeza tani maturi ekutswa shuga kuzvitswira togadzira shuga yani yedu hatichanodhurisirwi kumashopo takutokwanisa kuzvigadzira tichinda saka ndinoti ngavasiye vauye tironge zvinoita kuti tibudirire nyika ende kumberi ndatenda hangu